Right. Tati batango pedzerana. Nale mna perfume. Ma perfume. Munhu wese covered. Right. This one. This Nina yama ish. Yakazi Britney Spears. Fantastic. Okay. Mama. Mama. Naiman iloeni Britney Spears. Fantastic. Loeni. Zangu fanana this. Yes. What is their mama there? Yeah, exactly. Right. Yakazi see. Mupa Melinda. Right. This one. Narciso Rodriguez. Where am I guru my Wendy? Narciso Wenyuka. Mapara. In the aqua. Mupo Tano Lavo. Ofa bote biri no. Ish. Blue Label. Loya mdara. Loya moni chingete. Timuno siya pamuno right. Ish. Aquafoot. Mupa batiji. Aquafoot. Mupaji. Mnino mutindo. Right. Kono ndasiye. Mnesari covered. It's the silent. Imudi mna mazakachoko. Moto gwa mazenze kupa. Mozo tupano ndasiya. Akigaba ndaita fair. Mama, perfume mama noba. Maperfume aya akutengeswa nemusikana anonzi Nyasha chaparadza musino. Ane Facebook page yake inonzi Exotic Scent Fragrances. Ukaenda pakanzi Exotic Scent Fragrances pa Facebook. Unoona mavariety maperfume maoriginal anonhuhwira zvemhando. Anditi ndo kwandawana maperfume. Alright. Kuti uzoziva kuti Nyasha anotengesa maperfume pa Facebook. Masangana nakupi, mapanana nakupi, wakazviziva sei kuti Nyasha ari married here Nyasha. How old is she? I need to know all the information. Ini ndawa maperfume. Cheni kungotenda ndawa maperfume kwakushita kuti ndatenga maperfume. Zvokuvhunza nhoroondo yamakuvhunza izvi zvasinei neni izvi ndapedza neni. Sure, ungatengere hanzi Fantasy Britney Spears ndiana yangu. Ndiye nyuma yemwana. Mama wagospraya Fantasy Britney Spears. Merinda! Uchandiudza kuti mhofero akakutengere perfume pakai. Vakakutengere perfume iwo. Hanzi baba tiji ndiye munino wangu. Vagotanga kuda kunhuhwirira perfume ndinyi yekuti ndapo inini. Ndinodzispray dzese nehana dzandidzi. Vatomuona Nyasha yeye.